mwanenzo dziyangu ndenchi uya tiyo usadaro mwanenzo dziyangu usadaro aiwa sorry tete nyaye nyaye mabasi mabasi sara ndika fashwa kwadi mumbo fika ndete ya mumbo shanyi mwana chido Kuma na kweni makura kaita se. Ayo anda andi chuya ndifunga tawe ndati nimbokunzirayo vakwashi. Yo vakwashi ndongonzira usati wandifonera kuti ndichaya ne vakwashi. Ndinaka kukusurprise inaitete. Asikana musada. Alright cheche. Uyu ndiye mukomana wangu. Ari padhuze nemoyo. Anonzi Sebu. Inga wakapinda nemoyo naye muzukuru. Kuti kuti Sebu. Love is a good thing. Sakaoma. Banana. Without love it becomes ridiculous. Alright cheche. Avo vari padhuze nehanhu wangu. Vanonzi Mr. Ridiculous. Thank you.